Mumastreets social media manotswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, paweekend panapa takanga tine good news dzatakanga tichikupai tikava nomufaro nekuda kwegood news. Asi it's very unfortunate kuti nhasi vhiki rino richitanga tabva tauya zvakare but ne bad news. Handiti asi chekutanga ndisanda kuzivisa izvizere kana uri munyowani paSaint TV mukana uchiripo kuti ubaye that subscribe button obva turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Pano pa channel penyu pamunogara muri informed, entertained, also educated. Handiti ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, ndichikutenda ine support yamunotipa pano pa channel penyu. Nyaya yandauya nayo vazukuru inyaya isingafadze sekuziva kwenyu kuti pa weekend takanga tine muchato wema celebrities edu, we celebrity redu amaititi ne husband yavo anonzi yeti Nashe Maposa, avo vakabatanidzwa musvitsa tsvene, tikafara navo tikapemberera. Uye chimwe chezvinhu chakaita kuti muchato uyu uve uri unique, chinhu chekuti amaititi vakawanikwa vari vanouya nechikopokopo. Chinova chinhu chakanaka vazukuru, tikapembera tikafara navo tikati aiwa murandakadzi apa aseta pace kunyange kune vamwe macelebrities. Handiti neveruzhinji avo vanovafollowa tikafara navo tikapemberera. Asi vazukuru nemusi weSondo takazomuka kusina mashoko akanaka. Kune shoko rekuti zoni Captain Peter chirimuta avo vakanga vari muchikairi wechikopokopo chakaperekedza murandakadzi kuvhenyuko kwavakanga vachichatira, kwanzi nechikopokopo chachona kana kuti helicopter kunonzi yakabva yadonha. Handiti yakabva yaita tsaona muchikairi uyu vanonzi Captain Peter chirimuta vakabva vashaikira paipapo. Handiti chinova chinhu chinorwadza vazukuru, chinhu chinoshungurudza kunyange naiye murandakadzi akatobatikana kutaura kunoku. Nokuti vazukuru just imagine kuti munhu akuperekedza kusvika panzvimbo obva ashayika uchibva ipapo. Aiwa, tichitoti nematambudziko kumhuri yasiwa nemurume uyu, nematambudziko kune vese vakanga vachisevenza nehama iyi. Handiti tichitoti may his soul rest in peace. Handiti vazukuru ngatingwa nemashoko mairi matatu ekubata maoko kucomment section uku. Chinhu chinorwadza vazukuru, chinhu chinobata chakaitika ichi. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, ne Saint TV crew, for now tichiti it's much love.